sekuru vaiti vhiringidzo brodhara. Sekuru wapi? Sekuru Julius. Hanzi. Saizvozvi pandaenda kuti ndichivaka vabva vaenda vamisa bhirita pakati usavake panapa pasi pana Priska dawo patengesa. Sasekuru. Ndakanga ndine chigumbu chekuti munozouya kuzomangarira kuna munomangarira asekuru. Right. Mamangarira asekuru. Mapedza kumangarira asekuru. Mozopedza futi moti asekuru tudo pekuita sei. Saka ndine vana tu. Iwe kana uchita ushando unenge uchireve? I'm not employed zvokuti ndinenge ndichinyatsomuka ndichienda kubasa. Okay. Yes, ndo zvandinopedza kutaura. Saka mari yangu handigari ndichiti ndinayo nguva nenguva. Alright. Saka ndinoti ndakawana mari. Okay. Zvakanaka. Zvakanaka. Ende nenyaya yacho. Yakapinda last week. Right. Kwakanoonekwa here? Wanga uri kweri pakauyiwa kumusha uko? Bongo. Okay. Pane vanga vari peri vamwe? Uye mhuri vanga varipo panyaya pakauyiwa kumusha? Okay. Right. Takasvika kwaSabhukuTonyera tikanzwa apology kusabhuku vane kwavanga vaenda, tikasvika takagaririra 1 hour yese. Priska Mtizwa achizosvika, Julius Rwiza achizosvika panzvimbo pacho. Tasvika ipapo takaratidzwa, takabvunza mumangari. Priska Mtizwa akatiratidza musha wamai vake nepawakadimburirwa. Dhunduru iri ranga riri dhunduru rambuya mai vaJulius Rwizi namai vaPriska. Mai vaPriska vaishanda kwaMakumbe, vakadimburirwa nzvimbo namai vavo pokuisa musha wavakapiwa namai vavo. Kwambuya ndobva kwasara kuriko kumberi. Zvadaro Priska ari kuti iye akaroorwa maMutizwa mumusha Machonyera imomo nechekuzasi. Vaenda kunhamo ndo paakaratidzwa navatezvara vake kuti musha ko muri kungopfuura hamusi kuona kuti madhoo aparara. And then Priska ndo paakazoona sabhuku akati takurinovheta. Akati ndakaudza sabhuku vanove ndo baba vatakasiyira musha pane mushandi ivo vanogara Marondero. Sabhuku vakati ngaparinovetwe zvapo. Then sekuru havana kuudzwa kuti pari kurinovetwa. Sekuru ndo kupindura kwavo vanoti panapa papa pamai Priska zvechokwadi. Asi Priska haana kundiudza pamusha pangu. Kati ko imi muri kuti pamba pamai vaPriska ko pamusha penyu? Akati dzimba dzamai vangu dzaive apo pane zvidhina zvikuratidza kuti pamba nedzimba dzamai vavo. Ndo vatasanangurirwa kuti apa asi pakapiwa amai vaPriska. Kusvika Priska anonzi akandimangarira nasekuru ndofunga 3 times vaita kandike chitatu anondishora. Vakangotaura navo sasekuru nemuzukuru. Kasaka imi muri kuona sei kumhangara kwaPriska kwakaipei Priska achida kupiwa dzimba dzamai yake? Vakati panapa ndine chekuita napo ndabasa napo ngaarinovheti pamba pavo. Asi munda wamai vangu pamba pangu. Ndo vatazongoona kuti zvinhu zvezvo kusangonzwisisana kwasekuru nemuzukuru. Asi sekuru vakazopedzisira vatongoti ngaachivaka hake ngaarinovheti apedza. Tadaro takazoratidzwa naPriska panogumira nzvimbo yaamai vake. Pane makuva, guva rekutanga nderamai vaPriska, rechipiri nderahanzvadzi yaPriska, rechitatu nderambuya vaPriska. Akateerana makuva aya uku kunze uku kwasara kwakadaro. Priska akati iyi nzvimbo iyi ranga riri dhunduru rese raambuya, asi tazonetsana nenyaya yenzvimbo iyoyi. Sabhuku vakazodimburwa neapa vachipiwa uku kwakadzoserwa kuneve kwaChonyera. Ini ndikasara apa pamba pamai vangu apa ndopakasara hanzvadzi dzangu. Chikumbiro changu changa chiri chekuti hameno Sabhuku kana vainzwawo tsitsi makuva angu aya angodimburwawo nepamberi peguva ramai vangu ongoenda kusaidi kwedu, ava vosara havo nekuku. Kureva kuti hapana nyaya yakazooma, takazobvapo sekuru nemuzukuru tichitobhaibhisana navo zvakanaka. Kureva kuti yanga ingori nyaya yekuti sekuru vaida kuti muzukuru aende kunovaudza kuti ari kuda kurinovheta. Uyu akati aiwe ndatenge ndatongoti zvandaudza Sabhuku ndo baba vakuru ndo muridzi watakasiyira ndiye ari kuchengeta vashandi varipo. Saka ndo mamiriro apa kangoita kanhu kadiki kakangotadza kunzwisisana. Right, munhu akapiwa munda uyu waChonyera ainzani?
Akapuwa munda achitsvaga munda kwachonyera akapuwa ainzani. Right, taura tidzo. Maria Chinhambo. Maria Chinhambo. Maria Chinhambo anga asina kuroorwa here. Ndiye akapuwa munda una sabhuku. Akauya ari ega asina murume. Mubvana wamanjorokoto. Okay. Anga ane vana here Maria? Ndiani nani vana vacho? Kwaiti vesere. Kuti vakomana chete. Varipo izvozvo. Vapenyu vezvinezvi vasara 5. Kunoti mukoma wangu anonzani? Anoitwa Onias. Onias, yes. Kozoita Julius. Julius. Ndiwe Julius? Ndini Julius. Kozoita Edna. Kozoita Mawinei. Kozoita Felia. Okay. Ndiye mtwini wangu ye Felia ye. Musikana? All right. Vese vapenyu vari 6? Vari 5. Nekuti tasara vakomana 2. Iwe nani? Inini nemukoma wangu. Mukoma wako anonzani? Anoitwa Onias. Onias. Na Julius. Na Edna. Na Mawinei. Na Felia. Saka muri 6. Mese mururarama? 6 ndizvozvo 6 amai. Handiti? Vasikana 4. Right, makachengetwa panzvimbo iyi yaMaria. Ndopamakakurira. Right. 1970 ndopandakatanga kugara ipapo. Okay. Right, imimi pane makazonowana nzvimbo dzenyu makubva paamai. Amai ndokusara ipapo wega. Amai ndokusara ipapo. Ndiani ani vakabva panzvimbo apa vaane nzvimbo dzavo pakati penyu mese muri 6? Onias arugara kupi? Onias anogara kwaMurewa. Akatama? Ndokumusha kwako chaiko. Zvireva kuti amai ava makasiyana wana baba? Okay. Iwe baba wako newa Onias makasiyana? Okay. Saka uyo ari kumusha kwake, handiti? KwaMurewa. Right? Then ko iwe Julius? Ndagara musha mana sekuru. Mana sekuru ndekupi? Imomo. Mama Kumbe imomo. Uri Mama Kumbe? Ari kumatukutu. Kumatukutu. Padhuze paya? Padhuze ne YouTube. Okay. Takatoganhorana neYouTube. All right. Saka ugere kwana sekuru? Okay. Wakapuwa nzvimbo yona na sekuru? Une nzvimbo yako yakapuwa? Nzvimbo yangu ya. Right. Ko Edna akaroorwa. Ari kupi izvozvo? Izvezvo varikugara mutauni umu asi but vakaroorwa Pamungati apa. Pamungati. Ane musha wake kwaMungati. Kwakaroorwa. Right. Tobva tauya anonzi Mawinei. Ari kwaMurewa. Akaroorwa ikoko. Ane musha wake. Right. Tobva tauya Felia. Ane musha wake. Kupi? Akaroorwa. Ari pano pamushopo kuvakapo. Okay. Right. Ko musikana uyu anonzi Priska. Uyu mwana waHanzvadzi. Hanzvadzi yako inonzani? Inoitwa Beauty. Beauty yako akashaya. Okay, akashaya. Ndo vanga vachitaurwa vaya vakunzi. All right. Tina Beauty. Vakashaya vangani? Takanga tiripo vanganiko zvezvo vatibatsirane ina. All right, dataure nezvaBeauty. Atine mwana aripo. Ari mukati ane nyaya iri mukati medare rino. Beauty chii chako? Yanzvadzi yangu. Yanzvadzi yako. Baba vamwe chete namai vamwe chete? Takasiyana. Makasiyana futi vana mai? Vana baba. Vana baba ndo vamakasiyana asi mai vamwe chete. All right. Beauty akashaya rini? 2001. Mai vakashaya rini? Maria? 2004. Okay, 2004. Saka mai vakatangira Beauty kushaya? Amai ndizvozvo here? Mama katanga. Matanga. Ndiani akatanga? Amai vakatanga.
Beauty tanga kushaya. Mai vangu ndo vakatanga kushaya. 2001. Okay, saka uyu akazoshaya rini Maria? Maria vakazobva 2004. 2004. Okay. All right. Saka Beauty ndakatanga kushaya. Beauty zvakashaya angapuwa here nhaka. Aigara naamai Pamusha. Ndo vaigara tisaigara nagogo Pamusha. Okay. Saka Beauty angasina kurorwa. Mama vanga vadzoka pamba. Vanga vadzoka pamba. Vakugara naamai. Okay. Vachigara naamai, vakagara muimba yaamai here kana kuti amai pane nhaka yavakawatemera kuti aiwa mwanangu wadzoka. Nzvimbo yako yekugara ndeiyi. Kwakavaka dzimba. Idhunduru rimwe chete rakadai. Ndiani akavaka dzimba? Mama vangu. Beauty akavaka musha. Wakapiwa. Pakatemerwa nani? Nagogo. Vanozviziva here hanzvadzi dzacho? Iwe Julius newe Onias. Munoziva here kuti mai venyu vaona mwana adzoka kwaaka akarorwa. Akasvikotemerwa pekuvaka musha akavaka. Dzimba dziri pere dzinova uchapupu hwekuti akapuhwa pekuti avaka akatovaka. Dzimba dziripo. Ndo dzatanga tiriko musi weSaturday. Kuti amai vakatozorwara pavakatanga vanga vakura. Vachichengetwa naamai vababa. Vachishanda kumakumbi kuchikoro. Beauty. Okay, Beauty daishanda kwamakumbi. But chatinoda kuti tibate sedare ndechekuti Beauty akapiwa pekugara naamai vake. Ndokutovaka dumba rake riripo izvo ramunokonfirma kuti ririko. Ndizvo here? Right. Saka chanetsa padumba pachii? Pandakamboya pamakatitonga. Makatoti tivakai mugomera. Saka pandakadzokera ndofunga pane 2 weeks on 3 weeks taenda kunhamo imwe muraini. Ndobva ndataunzwa kunzi musiye musiri kurinovheta dzimba dzamai dzaakuparara. Ndobva ndatoenda Pamusha ndakaona zvichokwadi dzimba dzaakuparara. Ndobva ndatenga zvidhina. Ndobva ndabhadhara bhirita. Ndobva ndatenga matombo, ndobva ndatenga ivhu, ndaudza bhirita ndakati rinovheta. Right, iwewe wakarorwa kai? Ndakarorwa. Una hanzvadzi? Ndina hanzvadzi 2. Dziri mumashure mangu. Dziri South Africa. Vadiki kwandiri. Okay. Nokutoti kana zita vari kumusha, vakaenda kumusha kwababa wenyu? Ayo. Takakurira tese. Saka sei muriregera musha wamai uchiparara? Uri musha wenyu? Sekuru vaiti vhiringidzo bvira udhara. Sekuru wapi? Sekuru Julius. Hanzi? Saizvozvi pandaenda kuti ndichivaka vabva vaenda bva vamisa bhirita. Vakati usavake panapa pasi pana Priska dawo patengesa. Saka ndo pandakabva ndamhanya kuya kuno uzomangara. All right. Julius. Nechikonzero chei vairambidza vana vemuridzi wenzvimbo kuti vavake panzvimbo pavo? Inini vavandudze chivakwa chamai vavo, vapagare sevadyi venhaka yamai vavo. Inini sasekuru. Ndakanga ndine chigumbu chekuti munozouya kuzomangarira munomangarira asekuru. Right. Mamangarira asekuru. Mapedza kumangarira asekuru. Mozopedza futi moti asekuru tudo pekuita sei? Pekugara. Takati aiwa kamuzukuru, haufanira kupota uchiita sei? Haufanira kupota uchiita. Ava vazukuru venyu vaikumbirai pekugara imimi? Aiwa. Ndiri kuti sekutsanangurwa kwatiri kuita kwaitika because knowledge yandinayo inini mambo anditika. Ndiye munda wese wakamira wakaita sei? Okay. Wakamira fanika semamirira wakaita kuitika. Saka pakafa amai paka muri haina yakaita fanika yatsemuka kusawirirana pamuri. Mazvoona manje nechikonzero chechiya chitanga tichitaura kunzi ava vava vanenge vachita hano iwewe uri wekuku isusu tina saka ipapapo tapamisa kudaro. Saka ndo paakazouya muzukuru uyu gore rakapera akati ano sekuru toda kunovandudza chi toda kunovandudza dzimba dzaamai. Takati ano haina problem enda unovandudza zvako dzimba dzani dzaamai vako. Asi uri kuzviziva here muzukuru kuti iwewe ndine chigumbu newe? Handitika
ungapota uchinondimhangarira kumatare uchindiita so isusu takakura tese panapa papa uchinditi sekuru uri mwana wahanzvadzi yangu. Saka zvine unhu hwakaita sei manje izvozvo kana uchizvona watingorespekta naiwo kana uchinge wauda kungoitawo zvatinida kuti tiite. Sakawo kusaziva mambo kuno. Alright, pakutanga vazukuru vane kodzero yekudzoka kuzovandudza Pamusha Pamai vavo. Handiti? It's formality chete kungotaurira sekuru tauya. Asi nzvimbo ndeyani? NdeyaMai vavo. Ende ndo vana vacho. Ndizvozvo. Mushakabvu. Saka vane kodzero yekuti vachita sei? Kwete kuvandudza musha waMai vavo, asi pamba pavo. Vari kuvandudza pamba pani? Pavo vakada kuuya kutozogara vanotogara. Asi kungosumawo chivanhu kusuma sekuru taakudzoka sepamusha padongo. Vanongokusumaiwo but ima hamuna ownership of that. Musha iwoyo. Musha uyu ndio hanzvadzi venyu yakapiwa namai venyu. Mai venyu ndio vakapa mwana wavo. Handiti? Saka kana munhu apa munhu chinhu pachiwanhu atopazve. Handizve? Abva apa nevana vake. Saka vanakomana vari kuSouth Africa iwe musikana iwe. Vane kodzero yekutouya pamusha paipa. Handiti? Kutozogara. Ndo pamusha pavo ipapo. Pamai vavo. Newe une chekuita pamusha ipapo. Nehanzvadzi dzako. Ndo pamusha penyu ipapo. Hapasi pana sekuru. Ndepamai venyu. Ndepenyu. Ndimasurviving vana varipo. Handizve? Right, saka pafana kuita dambudziko pakadaro. Nekuti atonzwa kuti sekuru vanotowanikwawo kwavari kutoita sei? Kwavari kutogara kumatukutu. Handizve? Ende futi ndanzwa kuti nyaya iyi yakambouya mudare ramambo Chinhamora. Kare kuma 2007. Mambo Chinhamora wakadambura nzvimbo. Vakati mimitorai nzvimbo iyi. Iyi nzvimbo iyi ngaitorwe naChonyera. Handiti? Nzvimbo yekwachonyera yacho iri kweri? Inofanira kuchengetedzwa. Chonyera ndiye muridzi wenzvimbo. Asi pane chikumbiro chandatonzwa chatikatotaura nezvacho. Chekuti Chonyera pane makuva evachakabvu. Guva raMaria riripo, guva raBeauty ndizvozvo. Riripo ka? Handiti ka? Makuva ayo sabhuku Chonyera. Maakuchiita kuti auyewo kunzvimbo kwani kusaidi kwavo kuti vaite tunhu twavo payadhi pavo zviri kumwe chete kusaidi kwavo. Ndo chikumbiro chatingati ndo chikumbiro chinenge chikuru. Asi nyaya yeownership yemunda sabhuku zviri pachena. Vana ava musha waMai vavo. Saka kana mai vachinge vashaya hapana baba ka. Mai kana vachinge vashaya automatically vana vanofanira kuinherita zvinhu zvamai vavo. Handiti? Vana sekuru havafana kuita udyire. Handizve? Zvinhu vanofanira kunyatsozvipa vazukuru vavo vachiita sei? Vachifara. Handiti? Right, zvakanaka. Saka ngazviitwe saizvozvo. Ndokumbiro mazita. Pana Priska nani? Ma siblings. Priska, Nixon, nafungai. Muri wana baba vamwe chete? Okay. Baba wenyu vari ku? Wakashaya. Okay. Kumushaide ku? Choice. Okay. Munombenda kumushaide? Akusisina munhu wakashaya. Okay. All right. Werenga toni. Tine mutongo uri pano? Tati musha uyu ndewa mushakabvu Beauty nevana vake Priska Nixon nafunga. Werenga mutongo. Dare rasvika pakupa mutongo kuti musha uyu ndewa mushakabvu Beauty nevana vake Priska Nixon nafungai. It's